Ayo Toxic, Ayo Summit, Tough Jones, Tiswa Rispo, Imende Intende, Tangita Disco, Tekwende Nova, Sagaramente, Manonditi Tekwende Nova, Doziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa, kunoku porari nokowa, atitomboimba zvinobhowa. Vanonditi Tekwende Nova, ndoziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa. Kudhiraivha dhanzi vanoziva kuti inini nditone laisensi, handingamboudzwe nafanhu vasina mari vanoda kuburitsa masuspensi. Vanoziva kuti nini ndinotopinda padhanzi fight yetonamendi. Vanoziva kuti mari ndinoiwana pasocial media allowance. Aiwa ndinenge ndichishandisa mari inotonzi type yemakoponzi, handitombodi cash nekuti inini ndinenge chidonedza eshi. Bvunza Theodoshi kuti inini ndinenge nchitaura toshi. Aiwa inini handingambonzi ndazomiswa nafanha vekucrash nekuti ndinenge ndichivabaya BCG ndichivaudza kuti dzokerai kuAP muzosangana kana nemaCID nekuti inini nditori PG. Vanonditi Tekwende Nova, ndoziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa, kunoku porari nokowa, atitomboimba zvinobhowa. Vanonditi Tekwende Nova, ndoziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa. Vanonditsvega kwese kuna Copacabana, vachigaya ndinotakwa nemasafana, kunge kwese TV kufambisa ziyana. Handimbova ndakarova marijuwana, inini neridhimu zvakangofanana, usambobva wakatsvaga musiyano. Aiwa idzodzo dzinenge dziri ngano, ndinorova kana ridhimu repiyano. Ndina batikeo wangu Milano, kumanya kuita kunge Luciano. Aiwa musazobata makano, nekuti pano pakudiwa gungano. Vanonditi Tekwende Nova, ndoziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa, kunoku porari nokowa, atitomboimba zvinobhowa. Vanonditi Tekwende Nova, ndoziva kuti ndinomisa vafana vanoda kupurata rushowa, kunoku porari nokowa, atitomboimba zvinobhowa. Kubhowa ngoma tinorova, atitomborova tichitova. Vanoziva ndinovapuma dova, kana iri ngoma ndinorova, ndinorova ngoma isingambobhowa. Riri bhora vanoziva rinogowa, vanogara vachindigara matare, handizive kuti zvinovapei anatompei. Vanoziva kuti nini kana ndatsamwa ndogona kuvadelta nemayfei, ndogona kuvapinda muri muna May. Vanosara vachingoti aa iri April, ndenge ndichivaudza kuti ndenge ndichiita dealing deal. Ndichitoda vanoda kundichallenja maflita, gara vavaudza madinga takagara tata mabhita.